inini zvangu ndikafa komana kuno kudiaspora ndavigwa kuno kudiaspora ndavigwa local yangu inoyo kuashford. Just me, because I don't see the reason why kuti hanzi ndimbonetsa vanhu kumbokwidzwa ndege ndodzokera kumba ndamu cargo. Hell no. Well, doesn't make sense. Okay. Usvika ikoko kudheni kwacho hakunetsa vanhu vari kuzvistruggle kuti uvigwe. Unonovigwa kumbudzi wakabva kukumba uku 18-20 years ago. Wakunovigwa kumbudzi kuna ndiani waunoziva ari kumbudzi kwauri kuvigwa? No one. Elise wakavigwa loko wakuno kunenge uchiziva uchi vanhu vakawanda makuwe mavheti waya vamwe vacho maivageza ichemberedza maibhukuta vamwe vacho icruza maitambo nadzo mapabu you know. Afana chivheti anenge akabayiwa nemapanga saka unenge uri safe ikoko. Zvino vanosiyiwa kumbudzi uko kune munhu usingazive. Mawana haini zvanga ndakatira ndovigwa kunoko. Okay, listen, ndane vana 4 ka kunoko. Alright, ndine vana 4. Saka vana vangu kana vakuda kunisa maruva paguva radhedhira vanofanira kukwira ndege every time. Hell no, it doesn't make sense. Ameno hava. It's just too much one. Saka chitangu maboda chizombogara kuno kumamochari for a year or whatever, because badala mari kukwisa ndege nokuchisa kongovigirwa kuno kuti kuda ceremony munhu otovigwa everything crazy zvapera. Ndaudzokera kumba unovigwa kumbudzi kune munhu asingazivi. Musangane zvipoko futi chimwe chipoko chakudakwe waivhaira kai kuti diaspora zviti Baracus wadzoka uno taura tinzwa. So ameno muda vigirwa kuba mwana taura tinzwa tiudzei kwamuda kuvigirwa kana vari kudiaspora. Obviously vari kuSouth Africa munofanira kudzokera kudheni just across in it. Vanenge vari kuno kuna abroad vana Canada nana Australia America whatever uda kuviga mazuva ovigirwa ikoko. With the way people are dying with deni more chance yekuti muchafukunurwa very soon. So mazuva ovigirwa kuno. What do you think?